Kana shimuri sei zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo kuchechi. Nditori mufudzi wevatendi avo vatinonamata navo. Kana munhu akatouya kumba kwangu achichema ndinotomuratidza rudo, asi iyi mukoma zvandinoita online hazvitomboenderani nezvandinoita in real life. In real life ndiri munhu ari very soft, handidi kuona vanhu vanenge vachinetsana, uye zvekare handidi kuona vanhu vanonzi vanenge vachitambudzika. Kana ndikaona vanhu vanenge vachikumbira kana pamarobot, ndinotosarudza kuti ndinge ndichienda kuno withdraw mari, ndobva ndadzoka ndobva ndavapa mari so that vange vachikwanisa kubatsirikana. Handisi umwe wevanhu vaya vanopa vanhu vanotambura mari iya yekuti unoita zvekutsvakiridza motikari ma5 rand kana kuti ma10 rand. Ndinotoenda ndono withdraw sometimes 1000. Umwe mukadzi ndakatombomupa 4000 muZimbabwean akachema zvisingaiti pamarobots. Murume wangu ane mari yakawandisa, handingatauri hangu business iro ratinoita muno muSouth Africa. Titori nemakambani edu muno muSouth. Saka mukoma online I am a different person, zvekuti hii vanhu vanondiziva kana vakazviziva kuti ndini ndiri kukonfesa ka mukoma hazvingazombobudi zvakanaka. Ndokusaka ndashandisa ghost account, ndangozviti mama J, asi ndichadelete account iyi. Ndiri munhu anongoshandisa maghost account paFacebook. Saka mukomana ishi basa randinoita inini online ndere kungotuka vanhu. Ndinorarama a double life. Kana ndini zvinenge zvichindibohwa mulife mangu, like ndikanetsana nemurume wangu, ndikazoenda paTikTok ndikaona vanhu vanenge vachiita sekunge vari kudanana kana macouples vanoratidza kuti they live a beautiful life, ndinovatukirira zvisingaiti kungovashora ndichishandisa maghost account. Ndine mafoni maviri. Ndine imwe foni iyo inogona kunge iine account yemaghost chete. Kana kuri kuTikTok ndinenge ndiine kana 20 maaccounts ari maghost account. KuFacebook hatichatauri, hamene kuti anenge ari mangani maghost account acho. Saka muno muSouth Africa ndiri elder kune imwe chechi yakakura kwazvo. Chechi iyi yakatotangira kuZimbabwe. Takangokurirawo muchechi, vanhu vanondiremekedza. Vakadzi vemuchechi medu vanotouya kumba kwangu vachitsvaka mazano, kana kuri kunzi vanetsana nevarume vavo, ndinotovapa mazano chaiwo. Vamwe vanotouya kwandiri vachindikumbira kuti ndinge ndichivapa mari dzestart, ende ndiri munhu anozivikanwa aine moyo munyoro. Asi mukomanashi moyo wangu wakaomarara, wakazara rima. Ndinofungidzira kuti shave rainge richinzi rainge rakagara pana gogo vangu, shave iroro rinenge ndiro rava kugara pandiri manje. Gogo vangu vainge vari muroyi, inini ndinoroyera pasocial media. Sezvo ndakuudzai kuti maghost accounts angu andinoshandisa akawandisa kwazvo, handitombozivi kuti ndine maghost account mangani kikikiki. Nerimwe zuva ndakatombonyorera murume wangu message neghost account, ndakanganwa kuita log out of the ghost account ndinge ndichishandisa real account yangu. Akanditi and then ndo pandakamudza kuti ndainge ndakagadzirawo ghost account because ndainge ndiine live yandainge ndichida kuona. Akabva ati kwandiri, handidi futi kuzvinzwa izvozvo kuti unoita zvekuteverera malive evanhu vanoita zvekutukana. Ndine maghost account sezvandataura kuFacebook, kuTikTok. Saka nemaaccounts iwawo ndinoita zvekutuka, ndinotukirira macelebrity. Ndikangoti macelebrities akawanda, vaya vamunoziva mukoma. Ende wandinonyanya kutuka pamacelebrity ose wandichanongedzera ndimaititi. Ndakavatuka kwenguva yakareba, vaiti vakandibloka panguva iyo yavakabva mukuchata naTinashe pavakuitika mascandals. Vaiti vakandibloka ndodzoka futi neimwe ghost account. Sezvo ndiri munhu anogona kungotenga kana phone each and every day, ndaitosarudza mukoma kuti ndinge ndichienda kuAckermans ndonotenga zvima-Android zvimbudzi ndogadzira maghost account. Handiti zvimafoni zviya zvinouya nemasim card matsva. Saka chikonzero changu mukomanashi ndingangoti hakusi kunzi
takambotadzirana but munhu anondibohwa zvisingaiti. She irritates me, kundimara chaiko, kutongotaura kwake kunongondimara. So handidi munhu akavhengedzera, handidi munhu anonzi iye ndiye, ende kana akanzi aita mari zvinoita kundigara pahuro, ndinoda kuti agare aine munyama. Saka ndikangoti godo rangu kwavari mother ivavo rakatanga pavakambouya kuSouth Africa. Saka vauya kuSouth Africa apa isusu ndisu vamwe vainge vatombori mabig fans avo, apa tine mari futi. Saka ndakabva ndachizoenda, handingatauri hangu kuti igore ripi because iyi ndinokwanisa kuzozivikanwa zvangu. Saka vakauya mukoma, ndainge ndiine tarisiro yekuti ndainge ndichazokwanisa kutora selfie navo, ndainge nditori nemari yandainge ndiinayo. Mukomanashi nemari yandiinayo, like vanhu vazhinji vanotorarama kubva pandiri muchechi medu. Sure, mother ava vakandiignore kuita sekunge I don't even exist. Ndakanzwa kurerutswa mukomanashi ipapo pandakavakumbira selfie. Ndakabva ndatongogarwa nedhimoni rekutongovavenga kubva musi iwowo, ende ndaitova nenguva dzekuti ndaingoswera ndiri papage pavo nemaghost account akasiyana siyana. Dzimwe nguva ndini ndaitoita kutotanga kutokomenta, kutoshaya hope. Ndaiva nenguva yekuti ndaishaya hope kana ndikasanyora comment yekuvatuka, kana kuri kunzi vaita malive, kana kuti vangoposta zvavanenge vaposta. Ende ndini umwe wevamwe uyo akaseka apo pavakadzoswa vachibva ku-UK. Ende zvandinotaura mukoma, in real life mukasangana neni you will say never. Mukadzi uyu ari well educated like this ndiye anganzi anoshandisa zvinyadzi kutukirira macelebrity. No, mukomanashi in real life I am someone that is okay. Sepakazombolika mamwe mapictures aya evana ndaita kuvatuka nevana vavo, kusanganisira nevamwe vainge vachivasapota. Handina kugumira ipapo chete, ndinoda kureurura kuti ndakambotukawo mudzimai waPremium. Kana muchimuziva, ndichimuti une mhino yakakurisa. Handizivi kuti sei ndakamutuka nenzira dzakadaro, handitozivi kuti why mukoma. Gogo vangu sezvandakuudzai kuti vakazofa zvavo, asi vainge vakabatwa countless times kuti ndivo vakatodya, kana baba vangu vakatoreurura kuti ndakamuuraya nekuti akatenga motikari akatanga aenda akanoratidza ambuya vake gogo nekubereka amai vangu. Saka ivo vaida kuti vana vavo kana vakaita ma-achievements in life vaifanira kutanga vaenda kuzaka kumusha, vobva vanovaratidza kuti mama, izvi ndo zvatakwanisa kuachiva izvi. Kunyangwe gumbezi chairo, ukatenga gumbezi waitofanira kuti ungochitombotanga wabva muHarare uenda naro. Ndo zvandakaudzwa naamai kuti pavakatanga upenyu vaiti kana vakatenga kana pushing tray vaitopinda busy kutosungirira pushing tray pabhazi, votoenda kumusha vobva vanoratidza amai nyakubereka baba pushing tray iyoyo. Hanzi ndiko kutoti zvinhu zvavo zvinge zvichifamba. Saka ndiri kutya, ndiri kuona sekunge ndo dhimoni rava kugara pandiri. I just pray kuti zvinhu izvi dai zvikanzi zvichangogumira online, because ndikatanga kuzviita in real life ndinokwanisa kuzoparadza marriages evanhu, because kuchurch vanhu vazhinji vanototemba neni. Kunyangwe vasikana vanenge vasvitswa shoko nevamwewo vakomana vemuchechi, munhu achiti ndinoda kukuroora, vanotouya kwandiri and I am always giving them the best advice. And kana ndikaona kuti mukomana wacho anenge achimupfimba anenge asina mari yakawanda, I try sometimes kutotaura nemurume wangu kuti tinge tichivabatsira paurongwa hwavo kuti vange vachizotanga vaine start yakanaka. Saka ndinotya kuti neposition yandiinayo, the position of power in church, kana ndikazogarwa nedhimoni iroro rakaita sedhimoni rinondigara kana ndiri online, it will be bad mukoma. Kune vanhu vaya vanoshora umwe mutemo wakaiswa wekunzi bullying on social media. Mukoma, inini ndinoda kureurura kuti I am a big bully on social media. Vanhu vanoita zvekugadzira content, I'm sure kuti vanenge vakatoshinga
because dai ndainge ndiri inini nekutuka kwandinoita vanhu, kuita kutuka munhu zvekuti macomments anenge ava pachituko changu chandinenge ndanyora papeji rake anogona kutowanda kutodarika mamwe macomments for the rest of that post yecelebrity iroro, vanhu vachiseka apa kushaudha ndinogona but handisati ndakambozviita in real life kana murume wangu haatozvizivi. Ndiwo munamato wangu mukomanashi wezuva nezuva wandinonamata kuti Mwari dai zvikangogumira online. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvedzi vedu. Ngati taurei navo vanzvedzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi pa social media aungambo fungidziri kuti kuchurch ndiri elder, hanzi ndiri munhu atori highly educated, but kana ndikatanga kutuka vanhu hanzi ndinotuka vanhu zvisingaite, hanzi ndinotoblokewa nevamwe vanhu avo vandinotuka but ndinodzoka nemamwe mafoni. Yo, zvakangooma. Mweya wakaita sei iwoyo wekuti ukablokwa nemunhu wawatuka online, haumuzivi, haisi hama yako, wakangosangana naye pa social media akubloka oenda, hanzi ndaitoenda ndichinotenga hanzi zvimbudzi zvima-Android kuAckermans, zvinoya nemasim card anenge atori registered, hanzi ndobva ndatovhura imwe Facebook account ndowedzera futi kutuka. Just imagine mweya wakadaro. Hanzi aifie kuti kana ndikazogarwa nemweya wainge wakagara kuko vangu, hanzi ndinokwanisa kuzoparadzira vanhu marriages avo. Kana kuri kunzi ndo zvaunoitawo online, you can come to my inbox and then you can also share with us your own side of the story. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sokudai. So hanzi mukomanashi makadii zvenyu. I'm always listening to you from China. I'm studying here in China and I'm thinking of staying here. Ndapedza zvidzidzo zvangu kunoku kune education iripo as well as standard of life iripo zvisingaite. Ndauya pano mukomanashi because I feel guilty even though I am living a very good life. What makes me to feel so guilty is parikubva mari iyo yababa vangu yavainayo iri kuita kuti ndinge ndichikwanisa kuva ndiri kuno ku China. If it was not for this, ndikadai ndiri kana pa UZ kana kutoti ndichitotambura ndisina kukwanisa kuzotoenda kuuniversity kwacho. Zita rangu mukoma muchanditi Tatenda, uye zvekare ndiri kuno ku China kunonzi ku Beijing. Ndiri kudzidza zvidzidzo zvangu ndiri kuno ku I can't tell you zvangu. Ndiri mwana wa land baron and baba vangu ivo vanoita zvekutengesa mastand. Baba vangu vakashandisa chinzvimbo chasekuru. Sekuru vainge vari muveteran, ainge achityiwa kwazvo. Ndinoda kureurura kuti baba vangu vakatanga kuita zvematongerwo enyika not because vainge vachida kuita izvozvo, asi nekuda kwekuti vakaona kuti ndipo pavainge vachikwanisa kuti vange vachizodyirawo ipapo ndokubva vachizojoina musangano. Vakati vajoina sezvo vainge vachitozivikanwa nekuti vainge vari munhu airova zvisingaiti, vakatanga kufamba negrupu ravo remayouth. Baba vangu vakabva vachizokwanisa kutanga kuita zvekutengesa mastand. Vanhu vazhinji munozongoshora zvenyu mimwe misangano, but chamusingazivi ndechekuti munhu anokwanisa kutoita zvemusoro wake otongomuka achitongoudza vanhu kuti aiwa panapa toda kuti tinge tichizokupai semusangano, muri kufanira kuti munge muchizogara pano, but zvinhu zvake anenge akatongozvigadzira zvake ari mumba make. Saka baba vangu mukoma zvavanoita, vanokwanisa kutengesa stand 1 kuvanhu vanopfuura kana 10, but nekuda kwema-connections avo kunyange zvikanzi baba vakazobatwa nyaya iyoyo hakuna kana kwainomboenda. Zvinhu zvinotongorwadzawo mukomanashi kuti tiri kutongorarama a very good life kunoku. Upenyu hwandiri kurarama mukoma ndinoita sakunge munhu ari kushanda nekuda kwemari dzandinotumidzirwa nevabereki vangu, but I'm still in university. Apa ndiri kurarama
ndichigara munzvimbo inogara maelites ekunoku kuChina. My life is so great, but misodzi yevamwe vanhu ndiyo iri kuita kuti tinge tichirarama upenyu hwakanaka kudai. Baba vangu nechigenga chavo vanoshandisa nzvimbo dzinenge dziri maopen spaces. Please ndapota ukangonzwa panhu panenge pachinzi magreenways, zivai kuti munokwanisa kutengeserwa mastendi efeki. Ndapota musatenga henyu mastendi kunzvimbo dzakaita sana Harare South, vana Crow Hill, even akanzi abuda kunana Epworth. Please ndapota musatenga mastendi ikoko, nekuti kunogadzirwa mafake layout maps nemapepa anenge achitoita sekunge zvinhu zvakatobva kucancel nemastamp ekucancel, but mastamps awa anenge ari echokwadi. Mafake papers ndiwo anongoendeswa kucancel obva atononzi stamped, zvekuti kana ukaona bepa racho unototi ibepa iro rakatobva kucancel zvechokwadi, rinenge rakatodarikawo nemumaoko evanhu vekucity council, but chamunenge musingazivi ndechekuti zvinenge zviri zvefake zvinhu izvozvo. And most of the people, they don't even know. Vamwe vanoita munyama vanenge vari kumhiri kwemakungwa kana kuti vanenge vari kudiaspora, vashanda vachiti tavakuda stand. Kazhinji vanokwanisa kutengesa mastendi awa kubva pama $5,000 mastendi ekuti unonzi bhadhara pashoma kusvika pa 15,000 pastendi imwe chete. Now kana vakatengesera vanhu 10 apa isyndicate, mukomanhashe itori nevanhu vemucancel, mapurisa, vamwe vanhu vanotoshanda nemacourts, ende kuurawa manje unokwanisa kuurawa. That is what I want to tell you. Ende kana kuri kunzi ukada kumisa musoro kana watoona kutoti unenge watofarwa muZimbabwe unourawa, because panozongopinzwa politics ne last minute. Mukomanacho ukangoona panzi papinda politics ukanzi iwewe uriwe politics, sure unotambura muZimbabwe, hauna chaunozombofa wakakwanisa kuita even in business. Saka vanhu vazhinji vanozongogumisidzira vatongonyarara zvavo. Saka baba vangu vanoti kana kuri kunzi vanenge vaona kuti vanenge vakwanisa kutengesa stand kusvika panhamba yavanenge vachida ivo, vachiona kuti iko zvinozvi taita kana million nestand iyi, then vanobva vachizoshandisa maconnection avo kudzinga vanhu zvinenge zviine chisimba. Anenge aitawo munyama wekuti anozodzingwa sometimes atombovaka imba iyoyo anenge aita munyama, vanotsvaka macourt order kana anenge ari macourt order sometimes enhema, kana kuti nzvimbo yacho yobva yangonzi yava kutotorwa nehurumende. Apa ivo vanenge vachitoziva kutoti vava kutoda kutochivharisa chinhu ichocho, nzvimbo yombogara kutokanganwa. Zvichaitika muZimbabwe kana baba vangu ivo vari kuti vanotoda kuti kana vava kuda kuretire dzimba dzose dzatiinadzo muHarare vari kuda kudzitengesa kumaruzevha, ndiko kuri safe. Nekuti chazvakaipira mukoma ndechekuti kana ukavaka imba yako yakatonaka, kana ukaitawo munyama wekuti land baron achiva imba yako, pakaipa mukoma. Handizivi kuti advice yandingapa vanhu ndeyekuti kudii, but pari zvino kunzvimbo kuri safe even for land baron vanotozviziva kumaruzevha. Dai vanhu vakaita sana baba vangu vakasatanga kupindira mastand ekumaruzevha, tiri kudya nemari idzodzo. Mari yose yandinoshandisa kunoku kuChina, mari yemarentals, chikafu, motikari dzinodhura dzandinodhiraivha, madesigner labels, iri kubva pamisodzi yevamwe vanhu avo vakashanda, vamwe vanenge vari kuUK nekuSouth Africa vachitumidzira mari kumareal estate company anenge atori nemawebsite but anenge asiri echokwadi. Ndo nyaya yangu mukoma, asi ndokuda kungobvunza kuti hazvina ngozi here izvi mukoma, kuti munhu anenge atengeserwa stand maybe obva achizofa nekuda kwedepression mushure mekunge apazirwa imba yake, sometimes atopedza kutovaka imba yobva yangouya yobva yazopazwa. Zvinenge zvisina ngozi here kuvanhu vakaita sababa vangu? When you post muzondizivisa. Chimwe zvekare chandisingafariri pana baba vangu ndechekuti munhu
ava kuita zvekungodaidza n'anga, sekumusha uku kunongogara kuine n'anga, hanzi dzekuti vange vachiva nerurimi runotapira zvokuti kana vakataura zvavanenge vataura vanhu vange vachivateerera. Saka handizivi a lot about zvinhu izvozvo zvavari kuita, but pandainge ndiri kuZim muna December mukomanashi ndo zvakaitika. Kwakatouya n'anga iyo inonzi yakabva kuRwanda, mukoma yakauya kuzotsigisa basa rinoitwa nababa vangu reHuland Baron, kuitira kuti pasazowana munhu anokwanisa kumira pamberi pavo achipikisana navo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Zvakangooma zvovedwe. Hanzi baba vangu is a land baron, hanzi I am studying in China. Asi iye ari kuti zvinomurwadza ndezvekuti kunyangwe zvake achienda hanzi kuuniversity inodhura, but pari kushandiswa mari dzevanhu avo vanotenga mastand kuna baba vake. Hanzi ndo zvinongondirwadza izvozvo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Hanzi chimwe zvekare chinotyisa ndechekuti baba vacho vava kuita zvekupota vachidaidza n'anga. Fungai kuti n'anga inobva kuRwanda ichiuya kuzovabatsira muZimbabwe from Rwanda. Just think about it. Zvakangooma. Imhiko dzakaita sei dzinenge dzichiitwa ipapo. Hanzi vanoda kungogara vari munhu anenge aine masimba ekuti pasazova nemunhu anomira pamberi pavo achivaudza zvisina basa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story. Ininiwo ndakaroya sisi vangu ava, she is my half sister. Vakaenda kuCanada muna 2011. Vakaita sekunge vainge voshainira amai vangu. Saka kubva ipapo until now vari kungoita zvemadrugs. Vakangodzoka kumba 2 times. Kechitu ndo pandakabva ndachizovaroya. So zita rangu muchanditi Sheila and ndina makore 38 years ekuberekwa. Mushure mekunge ndeti vangu varambana namai Tendai, sisi vangu avo vandakazoroya avo variko kuCanada ikoko, ndo pavakabva vachizotora amai vangu vainge vagara vari maid. Saka vakazotanga kuvengwa mama vangu naamai Tendai nehama dzababa, because zvakanzi kosei iwe wazoroorwa nabosi vako wainge uri maid, zvichireva kuti mainge magara muchifambidzana. But ivo amai vanoti that is not what happened, but amai vaTendai ndo vakangosarudza kungosiya marriage, vakavasiya vari pamba. Zvakazoitika. Saka nesista yangu takakura zvedu tiri vanhu vaingowirirana imwe yaiya, but taiwanzo kuti kana tiri kuchikoro vainge vasingadi kuonekwa vaineni, vaita sekunge munhu ainge akandivenga so kana kutongonyara neni, I really do not know. Saka vakabva vachizowana mukana wekuti vange vachienda kuCanada. Saka sezvo vainge vachifambidzana neumwe agent uyo ainge achigadzirira vanhu mavisa, vakabva vachizonzi naamai vangu kuwadii wangoenda nemunin'ina wavo. Vakangoudza amai vangu kuti zvainge zvisingaiti nekuti vaida kutanga vasimudzira hama dzaamai vavo, nekuti vainge vari varombo kudarika isusu. Ndo zvinhu zvakazondipowa izvozvo. Saka ndakatoona amai vangu vakagara pasi vachitoyeredza misodzi mushure mekunge sisi vazowana visa ravo rekuenda kuCanada. Ndokubva vandiudza ndakabatikana zvisingaite. Ndainge ndava kusatombovashuvira zvakanaka zvachose. Makore acho iwawo ndainge ndava kuitawo zvekuita zvemanjuzu ndichida mashuga daddy. Tainge tichimati mashuga daddy now ava kunzi imbinga. Saka ndaiva ndiine friend yangu uyo ainge achigara kwaMurewa. Akazondiudza kuti ainge achida kuti tinge tichienda kun'anga imwe yainge ichinzi yainge iine masimba yeko kwaMurewa. Ndokubva tachizoendako. Takati tapinda mumatare, iye ndiye akatanga, then ndokubva
ndachizonzi ndinge ndichizopinda afterwards ndiri mumatare. Ndakabva ndati sekuru kunyange zvikanzi mandibatsira kuti ndinge ndichizowana munhu ane mari, but ndine imwe nyaya zvekare yandinayo. Vakanditi no problem. Ndakavaudza kuti ndainge ndiine sister yangu wandainge ndichida kugadzira. Vakabva vachizondipa senti, vakanditi senti iri ndoda kuti unge uchirisa muhembe dzake, munogara hembe dzake ndo munofanira kuti munge muchizogara sendi iroro. Ndikati patsvene. Vakanditi sendi iri unofanira kuti unge uchizodzoka naro after 2 years. Ndakabva ndachizodzoka kumba kwaHarare, ndikabva ndachizoenda muspare bedroom mainge muchigara sisi vangu, ndokubva ndachizoisa senti ndakariisa mune rimwe jean jacket ravo, then ndokubva ndangosiya zvakadaro. Saka mushonga iwoyo wakashanda mukoma. Saka ndakanzi haazombofi akaita zvine musoro ikoko, achangova munhu anenge achingorarama upenyu hwakaoma ende anenge ari rombe. Kunyange ari mukadzi rinenge riri rombe risingazombofi rakafunga kuda kudzoka kunoko kuzimu, kana ikoko anenge asina kana chaanenge ainacho. Iko zvinozvi my sister vava nemakore akawanda variko kuCanada ikoko. She is just homeless, uye zvekare vanoita zvekutora zvinodhaka, ende iko zvinozvi takatonzwa kuti vari kutora madrugs mamwe avako ikoko kuCanada, imwe inonzi fentanyl uye zvekare necocaine. Saka pose pandinotaura nedzimwe hama idzo dzakazoteverawo dzikaenda kuCanada vanenge vachingoti Sheila kunoku zvinhu hazvina kumira mushe, tendai ari kutogara mustreet, ratongova drug addict, tinomboedza kuenda naye kurehab, but kana tabva naye kurehab anobva achizoita relapse again odzokera mumadrugs. Saka chavasingazivi ndechekuti ndini ndakatomuroya as long as sent iroro riri mujean jacket. Ndakasvika pakuroorwa mukoma. Pandakaroorwa zvandakaita mukoma, pandakatora hembe dzangu ndakabva ndatora zvekare nejean jacket iro rainge riri rake, tendai ndinotogara naro mumba, handiripfeki handiite sei, but rinotogara muhembe dzangu ende senti racho richirimo. Kana ndava kuda kuzomusunungura senti iroro ndinofanira kuti ndinge ndichizodzokera naro kwamurewa. Chakazongondimisa mukoma Nashi ndechekuti ndakazonzwa zvichinzi n'anga iyoyo yakafa ende vana vacho vainge vava kuda mari yakawanda kubva kune vamwe vanhu avo vainge vaine zvipinge nababa vavo avo yainge iri n'anga iyo yakatibatsira isu vamwe. Saka ndakati ini zvokuenda kunobengeswa nevana ven'anga handidi, so I just chose to ignore mukoma Nashi, but senti racho ndichiri naro. Kana kuri kunzi ndikazokwanisa, kana ndada ndinokwanisa kuzoenda kwamurewa ndobva ndanomusunungura. Ndiyo secret yangu mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi chandisingangodi ndechekuti ndinge ndichizobingiswa kana kuri kunzi ndinenge ndazoendako kwamurewa ikoko. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma Nashi zviriko here? Ininiwo muchanditi admire. Ndiri murume uye zvekare ndiri kushanda muno muSouth Africa. Pane vamwe madzibaba ndakatanga kuziva nezvavo madzibaba ava muna January pandainge ndichidzoka kuSouth Africa ndiri mubhazi. Ndakabva ndachizotaura neumwewo mukadzi uyo ainge akagara pasaidi neni, akandiudza kuti anonamata pane rimwe sowe muno muJoburg. Akabva achizondipa mafoni numbers ake. Takazoti tasvika kunoku kuJoburg ndakabva ndachizotaura naye, ndikabva ndachizoenda kuchechi kwavo uko kwaakazonondipa maintroductions kuna bishop vanotungamirira sowe racho iroro. Bishop ivavo ndakatoona kuti munhu anoratidza kuti ane mari dzake. Ndichangoti vanofamba nezi brand new
GD6. Saka vakanditi vane munamato wavari kuda kundivakira. Ndakabva ndachizodzokera mainge muri muna February. Ndakaendako ndichida kunovakirwa munamato mushure mekunge vandiudza kuti murungu wangu ari kuda kundiwedzera mari, but ari kuzeza kuti kana akandiwedzera mari ndinokwanisa kuzotiza pabasa. Ndaenda kuya Mukoma, vakati ndinofanira kuti ndinge ndichinotora ivhu rekumakuva ndogeza naro. Ndoda kubvunza kubva kune vedare renyu kana kuine vanhu avo vakakurira muchechi iwawa machechi ekumasowe kuti zviriko here zvekuti unonzi unovakirwa munamato. Munamato wacho panenge pachishandiswa ivhu rekumakuva. Hazvina maside effects here Mukoma? Ndo zvandiri kuda kungoziva. Kana kuine vakambovakirwa munamato wakadaro, please help me. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo Mukoma vedu ava mucomment section. Zviriko here zvekunzi unotora ivhu rekumakuva? Yei, idanger zone chaiyo. Ngatitaurei navo mucomment section.